kuri ngombe dzavo dziviti zvikuru zvavo ngombe dzavo dzirikuparadza mbeu dzangu munda mangu usiku nemasikati ndo vanzi wababa mombe idzi ndirikuparadza zvipfuyo zvinenge zvirimwa nguva yakareba handikuri kudiridzirwa hero makawirirana kuti masikati mombe dzinochenera dzinosaidzira manheru dzinoita tisikatara zvokurefu imwe musi uno pavakapuwa samoni takatofonera kufunga mupurisa andogoza usiku matepi izvo zvinoita ina mombe dzomuri wefu topu kubva apuwa samoni pane 8 times zvichiyambo dzanimbo dzavo mundarao usiku amenge anzikunyeberai tsano tinongova garibasiichapaunemombeaaaaanzikunyeea changamiri nevandakakufonera andokoza izvivee kwete vazvakanyanzoakwenyu hasira kuenda kumashurekana ipapahandisi kuziva kana wakaine witness nekuti hapana kuyanadza ine handira kudzionaimombe zenuzikuzamuna mombe kuvhuma changamiri handirambe nokuti mombe zvipfuru asi paifanira kuita humkoo hwekuratidza kuti vanayanadza kwandimombe dzeni dziri kurara mudanga dziri kurara dzina kurara mudanga mazuva mana pavakatoya naanjokoza kusenisendi dzakanga dzitori mudanga ndaitofunga kuti pamwe kutoya kwakuita pamwe vatobata mombe dzangu vatotoya nadzo ndikachasa mudanga ndakwana dzirinoa handisi kuramba changaiiatatikubatsire pane nyaya yekuti unongoitoziva kuti nyaya ndakaipara wobva wapedzera nguva dano unozosangana nemutombo kuti unogona kuzochajwa zvokuti unoko wako uoneka utiaaa yakareka uchitambisira mudare nguva usingataure chokwadi mombe kana dzichidyadziri kudya wotongo wobva wakumbira kana mutombo wako wakuremera wobva wakumbira kuna mambo wodzikisirwa kana uri rit wogudzikana wenunogadzara ndizvo zvichangamira sichandikukumbira uchiche kuti padzakadya hapana kundiratidza kuti apa ndo padzakadya handisi kuramba kuti mombe dzangu dzakadya nokuti mombe zvipfuupamusoro changamira mombe kunda dzakadya kuti kana anzvikoza pavakasvikoaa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 a
10 mombe padzinorara dziri mumunda siku 10 mombe kana achikoza vari vanhu kupfuura kuti baba baba vachiri baba chibage wakachira vakwazi tine 3 days plus 3 days the week muntu anoipa 3 days akapanga kakata kuchibage dzakaparidza tima chimwe chikamu inini ndandokuziva kuno kutopotera kana vachitondo kwasa kutsvaga mudhimeni anongo kwasesa no achitsvaga inotsvaga ndiri
Anyway, that is easy. That is why I love Bagar. I don't know what I see. Which Monday? I have the Ramapo's students. I always heard that I should put a car and I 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 put a car Mama Jimanga. Akana angosilala ya matia wa toku za mbamu panisiri. Kuro wako. Anzi mama. Kukwezi kukwezi. Chema ya nae. Mbuche mo. Mbuche chana mbili mama mbili. Tilema ni tisiro nutichilwa gari sana. Nasi ndino shanduwa hali. Kwana shumu kukwezi na kwa mungi ni uti. Minya sata kumakura. Mana on village as a type. Tramos of one of my Lima Pedra. This is my name. My name. I'm going to go to the house.